kotorarama sei? Ndonyika yedu here naye mbuya nehanda? Ndonyika yedu here yamakagwira naye mbuya nehanda? Muna sekuru Kaguvi. Vana tongogara. Nyika yenyu yamakatisira nevanhu vamakatisira ava varakasha ava aiwa. Chimbomuka yekuhahope muya muchimbovabudzavo. Vatitambuza varakasha. Magaranda. Zimbabwe pakuchida kuchibatana chaiko kubatana. Tikasabatana apa regai ndikuudzei. Nyika yedu ichasara yangu makomba chete. Nyika yedu ichasara yangu makomba. Paya patakapemberera tichipemberera paya kuti tabvisa Mugabe chaitori nani chiya. Mugabe chaitori nani. Iko nokataura mavhenda ari kutotambura kutengesa. Vose vanotengesa mose muna masvingo unazvishava nemabheri avo kupi kwese. Unonzi bvisa mutero. Apa iwo pamwe uri roja unotoroja. Apa wonzi bvisa mutero. Apa pazuva anogona kukora mazuva rose ukatengerwa chinhu chedola chaicho. Unogona kuhodha bhero. Mari yahodha nayo bhero ukaitarisa ugoti kurendi uko ugoti kuchikafu ugoti yaunobhadhira mutero. Unosagwa uri pazero. Saka vana veZimbabwe atibatanei. Vamwe vari kutengesa matomatisi. Vamwe ndo vari kungotongotengesa ngoti zvematsamba zvonetsa. Vari kungotongofamba vachingotongotengesa zvakadaro. Asi vanenge vachiita hwagonzo nakiti. Vachimaisana nekanzuru. Musika vanenge vachida kuputsa musika dzavo kuti vavake musika dzavo kuti vazowana mari vagozokubhadharisa mutero. Vachikudhurisirai futi. Saka hondo yeZimbabwe yakaoma. Hondo yeZimbabwe yakamiswa ndeyepfuti chete yekuti ipudzairiziwa. Ukada kuti usumudze musoro uri muZimbabwe unokura wapisigwa musha kana kutourawa. Munhu anotaura chinhu chakanaka hanzi ndo akashata yeye. Anotaura zvenhema yaya ndiye anonzi ndiye akanaka uyu. Saka ndiri kuti vana veZimbabwe tikasabatana nyika yose inosara yamakomba. Ukasara kwana Chiyadza kwose uko kwana Chiyadza. Diamond rakabuda kukachekwa chaiko Diamond but kana uzoti Diamond rakagadzira chii munyika. Hapana chatombova Diamond raishanda kuchichi chakambogadzirwa. Hapana. Goridhe rose muZimbabwe riri kubuda machaina ari kuchera chichi kuti wonyase kuona kuti chikugadzirwa. Hapana. Karoti kanotaura kanobva Beti Bridge yako vakatogadzira kuti vawane kuba mari napo. Vawane kuba mari pamaropa mauya vachita zvemaroad block zvavizvi nepabhodha. Mutemo wezimura wakagadzirwa wekusecha unodhikira chimwe chinhu chakudhara. Vana veZimbabwe tanakigwa nenhamo kunonzi kutambura nenhamo. Unogona kushanda gore rese uchichengeta mari uchichengeta but inogona kuperera kana pabhodha. Usati wasvika kumba kwako. Wasvika kumba kwako uchazotengesa mbudzi kana hwai kuti udzoke futi kubasa. Vamwe ndo vakasiya vana kumusha uko. Vagere muno muna South Africa mabasa hakuchina. Vakasiya vana nana gogo vachatambura vachita kumaricho kuti vapinze vana chikoro. Varakashi vakambobuda ikati hanzi chikora chabhadhagwi kutanga primary kusvika grade 7 chabhadhagwi but hapana tongoona tichingobhadhagwa chitodhura futi zvikoro zvacho. Saka hai isisu timu Varakashi hatichaida. Pamakanyepa pakakwana ipapo hachitadi kuramba tichinyepegwa isu. Unonzi kwai mukativhotera tichadai. Apa ndimwe futi muri pachigaro chacho. Ndimwe pachigaro chacho moti kwai kana mukativhotera tichadai. Sei musingazviiti nekuti ndimwe muri pachigaro chacho ichocho. Hai Varakashi taneta. Ukaona wangodongojena Varakashi unondodzidziswa kutoba. Nonga unotoiswa namo maoko ekunama chaiko ekutonama. Munhu anoba ndo anonzi ari right. Munhu anoda kuti zvinhu zvinake munyika hazi ndo ashata. Varakashi zvakwana.
pamatoba ipapo patokwana zvokuti kwaichakupaimwe mukana futi yekuti kwaigadzirisa yaana akatokoni mokogadzirisa chine kuti ndimwini upapawo kwa mukativhotera tinogadzira zvakati DDF yavako kare hakuchina kumaruzevha kana zvimarodhi chaizvo zvimadhasti zvaikugwa kare neDDF yakare zviya mota dzotomirirana imwe mbopinda muchisango imwe mbodarika madhamu chaicho mumaruzevha mose akatsemuka but tiri kuona matelibi achinopwanya musika uko aichadza kuisa mumaruzevha kunovhara madhamu iyi hurumende yevarakashi aya hatimboidai hatide utsine hwakadaro hurumende yekuuraya vanhu ngoti angodai kwangaurawe angodai ngaurawe kungakutonga nyika nekuurayana dai nyika yedu yakanaka iyi vanhu vachiteedzera zvido zvevanhu dai nyika yedu yakanaka pasina zvopoti kwai nhingi waurayiwa chichichi wazodai wazopondwa wazopisigwa musha dai chingorarama zvakanaka nyika yeshe saina mabasa nyika yakagwadama asi zvigananda zvokudira mari kuti kwai tsvakai nhingi dai nhingi uraya nhingi ipai nhingi mota tikutoona nachipuwa hamazi mota wapuwa mota ubva wapuwa nemazi briki emari chabhureza zvakapuwa mazi briki emari nemota muzvipatara hamuna kana mushonga izvezvi hamuna kana chunhu hamuna kana mushonga muzvipatara vanhu vari kutambura vanhu vari kungogwesha nenhamo zvigananda zvitacha mupidi gori nemari hanzi takachibata allright tikuda kuzviona izvozvo zvokuti takachibata izvozvo baba avo vari kugwara njere vari kungoshandisiwa chitungamidzwa mberi nezvigananda zimbabwe ri kungotongwa zvayo nezvigananda vakoma hatingasvika kupi baba kana vava kugwara njere ngavambozorora kopinda umwe ane dzinodhonza handi baba hadzichadhonzere hadzichadhonzi kwanzereka kutaura iwe ukataura kuti hechi zvakati tokusvasvanga motipondera musaga takanyarara hatidi hunhu ihwohwo hatidi hurumende yekuuraya vamwe vanhu vakuuraya vanhu kuti kwai hatauraya tomuuraya hatidi tikuda hurumende yakadaro tikuda hurumende yakachena hurumende yakanaka vana takuraramira mumwena nokutya imimi takuraramira mumwena nokutya imimi kuno kwatiri kuno kuti titumidziwa nemazita vakadzi kuzvipatara vanenge vachitukwa vanenge vakazvitakura vanenge vachishaudwa hamuna nyika yenyu here kuno makaizodii makaizozvarira kuno here chichichi vamwe vakadzi vakutotya nevanenge vachimwa mapiritsi euya HIV vanenge vachitotya kunopaka kunohla kunotukwa kuzvipatara zvemuno kwatiri kuno asi nyika yedu tinayo nona munhu akwangwa mara nemafuta asingachahwiri mafuta kuti aende kuklinika angaindi anenge achitya manesi ari kwanoshaudhana asi nyika yedu tinayo isusu aiwa hatisi kuda zvinhu zvakadaro vanhu vazhinji vafa munomu wosvika kubhodha futi wosvika unobhadharisiwa wobhadharisiwa chitunha munhu ashaika kana kuti chitunha chongo ichi ngachidarike wosvika unobhadharisiwa dzimwe dzemari futi apa wabhadhariswa kumochari kumapala wabhadhara kumapala kubhodha futi wosvika unobhadharisiwa futi torarama seiko torarama sei ndo nyika yedu here naimbuya nehanda ndo nyika yedu here yamakagwira naimbuya nehanda muna sekuru kaguvi vana tongogara nyika yenyu yamakatisira nevanhu makatisira avava varakashava aiwa chimbomuka yekuhwahope muya muchimbovavudzavo vatitambudza varakashava magaranda